Nhasi ndiri kuuya zvekare kwamuri mhuri yeZimbabwe ndine nyaya ndiri kusangana nayo iri kunzi Strive and Tsitsima CYF donated maternity equipment worth 240,000 to Harare and Parinyatwa hospitals. Ndo situation iripo, ndo zvinhu zviri kuitika paground iko zvinezvi. Ende chaita toite nyaya iyi mhuri yeZimbabwe kuda kuti imimi mugare muchizozivawo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika kuitira kuti mangwana musazokanganwa kana kuti kunyeberwa kunzi zvimwe zvinhu zvakaitwa naningi kana kuti zvakaitwa naningi. So it's very important for you vanhu vese kuti muzive kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvakaitika, because munozonzwa vamwe vanzi ningi akagona, ningi akadeliver. Ipapa hapana kudeliver. Toda kutenda Strive Masiyiwa nemukadzi wake nekudeliver kwavaita zvinhu kuchipatara. 240 USD, it's a lot of money. Vanhu vakawanda havakwanisi kana kuibudisa muhomwe mavo. Even vamwe vese vamuri kucelebrate for those people vanotori nemabusinesses avo, but hatisati takamhonzwa kana one day kuti ningi abudisa mari muhomwe make akadonata kuti aite something nyika ite progress. All zvese zvavari kungoita chete ukanzwa kuti ningi aita basa rakadai, so imari yenyika yaari kutora achingoita zvavari kuita. Vamwe vacho vatobva vatotora yenyika ichi vachidya.